Mupenyu Muzambofa wambu kanganwa hama yako Muna kakuchengita Vabereka Vakukaba na mai Vangave kukuka na kule Kakashifunga kanchino jema Diani waida kuchengeta nera Beukama vese vaingo tisema Vese vaifunge tira kutiti chapera Cheunga Kwa unova Nekuti kwa uno ina usiku Cheunga Cheunga Vabereki vako vaka kuchengeta Mungoma Kwa munova Nekuti kwa uno ina usiku Cheunga Cheunga Vabereki vako vaka kuchengeta Nweke ngarangu Fika na maji Imi muri langu Ali Chamu tikache pakati Kumangu matiri shumba tarisa shikati Bamwe ndiwo wife Amba watiti nebura Bamwe ndiwo wife Amba watiti atakwa Bamwe ndiwo wife Amba watiti apana Chasara chetakwa Shakara mtishi Cheunga Kwa unova Nekuti kwa uno ina usiku Cheunga Cheunga Bamberi kivako Waka kuchengeta Mungoma Kwa unova Cheunga, cheunga, mabereki vako waka kuchengeta Mungoma, kwa munova, nekuti kwa muno enda usiku Cheunga, cheunga, mabereki vako waka kuchengeta Jenorama nichifamba, ande nanguwa ye kutiamba Mangoma jenorama nichikianda, kwanda kapaka tulaga chiana Saka na pereza, esa, penda, inzwa Katowe mango manino kweza Saka na pereza, esa, penda, inzwa Jini chon kaka nino pisa Cheunga, kwa unova Nekuti kwa uno ina usiku Cheunga, cheunga Mabere kivako waka kuchengeta Mukoma, kwa unova Nekuti kwa uno ina usiku Cheunga, cheunga Mabere kivako waka kuchengeta Daniel Production. Your Crafts Entertainment.